tafara basara pera tounganidzwa kumusha apo toudza misumbu kujerusarema ita rufaro rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runohuya msi toungana kumusha toimba nzwiyo dzakanaka nemoyo yedu yotenda Kristu mamboto mukudza kujerusarema ita rufaro rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runohuya msi toungana kumusha rufaro runotirindira nedzimba zhinji dzawakwa Jesu iye wakadzira kujerusarema ita rufaro rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runohuya msi toungana kumusha rufaro rufaro idi rufaro rusingaperi rufaro runohuya msi toungana kumusha. The family circle muri akakomborerwa hama nehanzvadzi tinokugashirai tine mufaro tichikukwasai pachirongwa chamunofarira chirongwa chefamily circle patinokurukura nyaya dzemhuri. Mumurandakadzi wandofarira anonzi Ellen White anoti dzimba dzedu tinofanira kunge tiri tumatenga tudiki. Davhita anoti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare nerudo. Pachirongwa chino tinokurukura maissues akati wandei semazuva ese. Musabve pachivhitivhiti, tag your friends, macomments enyu tinoada atisvitsa patasvika nawo. Zvese zvamuri kubvunza zvamunokomenda zviri kutibatsira patiri kupepeta zvirongwa zvakawanda. Musoro wenyaya watinawo unoti mukadzi waunoda akaita sei. Pane imwe nguva yapfuura takakurukura musoro wenyaya waiti murume waunoda akaita sei. Sezvo tichibata mativi mana akasiyana-siyana seko denderedzwa iri tiri kubata nyaya dzana mai, vana baba, vakomana, vasikana, vana tete, vana mbuya, vese vanhu vanowanika mukati memhuri, nyange wamungati ma-extended families. Saka tichakumbira kuti vedare vazviintroduce one by one, tichitanga naElda. Kazi yavateereri, ini ndinoitwa Baba Chinyandura. Makadini ama munashi ndoitwa Tete Makove. Makadii vateereri nevatariri, zita rangu rinoitwawo Sharon Fadzai Manangasira. Makadini henyu vateereri nevatariri, ini zita rangu ndoitwa Chata. Tinokutendai. Mukadzi waunoda oro mudzimai waunoda akaita sei. Mubvunzo again unogona kubvunzwa kune vakomana, zvimwe kuda vachiri mugota mabachela, unogona kubvunzwawo zvekare kune vanhu vatori muwanano. Zvimwe kuda ndana tete vari kubvunza vabereki, vafundisi, vapangi vemazano vachibvunza unenge mubvunzo nhando kuti mudzimai waunoda akaita sei. So kune dare mubvunzo uyu I think unoita seunge uri pachena zvii zviri kumboda kuedza kutsanangurwa nemupi wemubvunzo uyu kuti mudzimai waunoda akaita sei. Mufundisi, inini ishuviro yomukomana upi noupi achikura chero kuri kumahumbwe paanenge achinzisarudza mukadzi wako waunoda, unotoona kuti akangonanavira pane iye akanaka pachiso, iye anenge akanaka akatsvukira
ndiye anodiwa nevanhu. Ini ndinoona kunga ndiyo entry point yekutsvaka mudzimai anogona kudika. Ndiyo entry point yacho yatingapinda pairi. Muri kubvumirana zvere vachinyandu? Ichokwadi chiri kutaurwa navachata. Chinodhirowa murume kumudzimai runa kutanga. Kune zvimwewo zvinouya pamberi. Munhu wese anoda mudzimai anoteerera, mudzimai anozvisubmita kumurume wake, and a woman who is also intelligent, wokuti unoziva kuti uyu ari kuuya kuzondibetsera. Kana ndisipo inini zvinhu zvangu zvinofamba kamufambiro kazvingaite ndisipo, zvinhu zvinongofamba sekunge ndiripo. Mai ndo vakatongwara wekuti decision andaifanira kuita ini kana kukumbidza bhara, ivo vanogona kukumbidza kana kuramba zvandaingoitawo sababa. Saka tine tarisiro yemadzimai akadaro, vane ungwaru uye vari faithful, vanototawo zvinhu zvakavimbika. Ndo vatinotarisira vakadaro. Ameno vamwe muri kuona sevana mai nyaya yaparurwa iyi vari kutaura pamusoro pemudzimai wavanoda uye kuti akaita sei, vachidonongodza. Ameno muri kuona sei nyaya? Anoteerera. Anoteerera. Vari kutaura zvinhu zvakanakisa chose. Vabva vakutongononanga pamaqualities avanodini avanoda ndokugona manje. Tichikura isusu kuti aiita inonzi sarura wako fundisa. Amendi makambetamba sarura wako kadeya nendoro chena wangu mutsvuku. Makaitaure? Ini ndindaitoimba pakutsvuka kwacho ndodaitopafarira pakutsvuka ipapo. Hatidi kuzviramba zvinhu zvakadaro, because you find kuti munhu anofanirwa kuroora mudzimai waari comfortable naye, mudzimai waane confidence naye, kuti asazoti pane vamonzi mukadzi wako ndeopi obva ati papapa haagoni kudai, because haasiri proud of his choice. Saka tinowira nana baba kuti beauty chinhu chakanaka, kusazoziva zvangu pakutsvuka kwavari kutaura. Nondaona sokuti utsvuku ndo hwavanenge vari kureva. Zvimwe mufundisi ini ndoona sokuti beauty is beauty, and it lies in the eyes of the beholder. Kana iwo beauty yako iri yeutsvuku haiziriyo, nokuti patoita dambudziko nokuti manangazira mutsvuku ini hadizi mutsvuku. But chatautaura panapa ndechekuti kana uchibatwa neruvara hazvina kuipa, asi vana baba ngavazive zvinhu izvi kuti kune vamwe vana mai vaakupinda papressure mufundisi. Ndoda kuyotsvunya yekutsvuka. Indasazoti mayouth ari kutambudzika kudai is because madhara akadai anga vakadzi vatsvuku. Saka you find vana vakomana vakuti mayellow bone. And mufundisi mukada kuona nyaya yeyellow bone yaipa pakuti kana madhara achiidavo mayouth akuidavo, ende vasikana vane pressure yekumwa mapirits mufundisi nokuzora zvinhu kunoti yellow bone zvinochata. Uri right kwada mukadzi mutsvuku, chimeka sure kuti watsvaga mutsvuku uri natural, nekuti umwe musi uchafuma woona kuti kumwe kwaita koko kumwe kwaita utsvuku nekuda kwepressure yecolor. But I like what you're saying, beauty is fine. Icho kwadi mufundisi ipapo patanga tichitauraka inini tazongoti pakambo kaita imba kare ndaingosarudza kuti wangu mutsvuku panga pasingadi hako mutema. Zvakuzora zvanga zvisati zvavepo kare zvekuti kune vanhu vanozorera angari mutsvuku angari chinyi angari mutsvuku. Asi ndangotaura kuti entry point tete munhu anotaridzikavo zvamataridzirevo kuti pane vamwe handizodinivo handizonyari naye. Ndo ini ndiyo entry point yangu ini pakutsvaka. Tinozvitenda vachinandura sepfungwa yavari kutaura zvimwe zvimufundisi zvakatovakwa mupfungwa dzedu. Sezvataura idzo dzakaredzi wangu mutsvuku zvakatongoumbwa mupfungwa dzevanhu kuti mudzimai waungade akadai mabvata anobvaisa light mumba zvinobva zvadini kutaura. But beauty sekutaura kwaita tete is in the eyes of the beholder. Kune vamwe zvinoonekwa nemumwe handizvo zvinofara, but vese vari kuvavarira munhu akadini, munhu akanaka. Hapana munhu anoda kunzi ayo akaroora purunyenye. Munhu wese anoda mudzimai akadini, mudzimai akanaka. Purunyere. Asi pari pakunaka saizvozvo
Chinyandura abva aburisai kuti panodiwawo mukadzi ari honest wekuti kana inini vokasiya $10 muhomwe iyoyi achinoita washeni anondowanavo iri paheadboard kuchinzi dedi makangamwa mari yenyu iri muhomwe. Pane mari dzatinokangamwa mufundisi dzekuti haumbofu wakadzikwana futi munoziva hadzisi mbavha but mamwe madzimai awawaka havazodzoseri zvavanogona kunge vawana nekuti tinokanga varume munoziva kuti varume vanokangamwa mufundisi vanokangamwa varume anokangamwa kana mari hatosechi homwe dzacho but pakuwacha so tinoda kuti tipinde mubhaibheri tine mabhuku atinawo echechi akanaka akaita sana Adventist Home Message to Young People anokurukura pamusoro pemaqualities emudzimai anobva kuna Mwari because shure munhu wese tichasa verse Genesis 2 ndichakuitira mubatsiri akakukwanira. That word ringoti helper riri loaded ndima maqualities atiri kuona munhu anokubatsira procreation companionship what spiritual so ndeapi mamwe achiripo here mamaqualities because as we are discussing tiri kubatsiranawo nevakomana nanababa vakatarisa. Unoda mukadzi akaita sei zviri kungorembera pabeauty chete here hapana mamwe maprinciples here atiri kunyukura tichitora kubva mukati mebhaibheri. Mufundisi vasati vapinda toda kuti tikomende yakagwana vachata vanotaura quality yakanaka chose vati mukadzi anovimbika vabva vachitongononanga pamari mati trust with that honest hai tatahwa kutekenyedzwa because ndatongoona kuti ndofunga vana baba vakawanda vasumudza maoko kuti yes vana mai vari kutibira. I think kuti nyaya honest is a very powerful point and regai tibatsira vana baba nokuti nhasi hatina kuya kuzoramba zvitogona nababa taakuzozvigamuchira mufundisi tichivabatsira kujekesa zvimwe zvacho vahwise maitiro azviri kuita mukati medzimba. Mufundisi nyaya ye honest but uchini honest yeah vana baba ipai vana mai mari chokwadi nekuti kana mai vakati ndipeivo mari handika ivo ukati handina wobva wavata manje ini ndatakwira ndochiti regai ndidhaste trouser modona 10 haisi yako because iwati mari haudini hauna saka titogona handisi kuti zvakanaka kubira vana baba but ndiri kuti vana baba ngativei vanhu vanotaura zvokwadi hongu yedu ngaive hongu kwete yedu ngaive kwete mai mwana handina mari yamuda $10 handinayo muhomwe ndeyechegumi ndatoipuwa kuti ndinoisa kuchechi neumwe munhu because mchatati vana mai vatore mari yezvegumi vakati tikarohwa naMwari pamwe chete semhuri nekusatanga tavimbika isu saka tikangopiwa vana mai mari ndikataura zvokwadi nehandinayo kuti ndeyei wei yabvepi haugoni kutoregwa. Mufunge vatete mune point yakasimba kwazvo nokuti ndinozotorerei mari iri mutrausi $10 indakabata $500 ndoitorere ndenchidi kana watondipa marika yakati handiti iyi ndechitota kuvolontiya kuti actually ndazoona iyi ndotokuwedzera imwe futi because ndakatosotwa kare ndakapiwa mari kare problem iyoyo haina kuipa mai manangazira haina kuipa but kana tichinge takuita manager mumba uchitoonera zvinhu chiva munhu anovimbisika kwete kuzoita zvimwe nehweseri zvokuti ndinonotendwa nekumwe kwandisina kuisa zvinhu ndozonzwa ndotendwako nekuti iwo wakamaneja zvinhu nekunyengera. Saka kana iwo uri ndiwo waitwa izvozvo izvo ngatifambei tese pamwe zvamutaura mutaura kuti wakamaneja handisika kureva kuti pane zvandiri kumaneja asi kana usiri kundipa mari yacho chii chandiri kumaneja. Inini mukoma Chinyandura muri kupawana imwe quality yevakadzi handidi mukadzi anoda mari zvisingaiti ndo imwe quality yatinoda iyoyo ndo imwe quality yatatopinda nayo iyoyo hatina isusu hatidi mukadzi anoda mari kunyanyi anokara mari iyo ndo quality imwe yatisingadi sevarume iyoyo. Tinobhadhara magetsi nei kutisu tinobhadhara kasevarume isusu hatidi vakadzi vanokara mari. Point yavo yakanaka mufundisi ina handipokani nayo because vati unokara havana mai tisakara mari
asingatiidei nekuti irikushandira mukati nemisha yatigere. Saka muchaona kuti dzimwe nguva mamwe mabhebhi nemadescription anopiwa nana baba anonotaka kunokora nekuti vanenge vachionavo zvimwe zvatoita sana mai zvekuti ndinozofamba pose pose handiti mukuzviona ndichiita sekutoti murume ati wamuranda wokuti mari neyabuya tinogona kupedza mwedzi toda kuti tishandise zvimwe zvinhu zvino nebasa rese kuti iite extra, but tiri kuti isusu vana mai hatidi kukara toda kuda mari. Saka vana baba tsvakai mari inoita kuti vana mai vangoida vavone iripo ichikwana zvinodiwa, asi pakukara panotipinza muchivi, pakuda panoti mbudzi dzisumu. Vatete mambotaura nyaya yebeauty. Maizviziva here kuti beauty ino maintain haimaintainwe nemunamato, ino maintainwa nemari. Unozviziva? Ndimi amushaya zvokuti ndinotanga kuona beauty mumarriage macho. Ndinogona kubvanganyuka mukasandipa mari yekuti ndirongeke. Muri kupabata? Yeah, but pane mufundisi pavataura, ndimufundisi kana kuti ndinyandura paataura achiti munhu quality imwe yatinoda mukadzi akangwara. Munoona panorashika tsoro ipapa panyaya dzemari nechinyika, kungwaravo futi. Kuti munhu wacho anoziva here economics ari kuda 500 yacho yaari fangwa kuti ndimupe, economics yacho aiziva here. Unoziva ukatoverenga chero kuna Proverbs chapter 9 uri kuna 13 ka kunotonzi mukadzi hafangi kunge ari a simple woman who knows nothing. Unoona tinoshuvira vakadzi vanoziva, anovonavo TV, anovonavo news, kwete kuti angokwera ari kustar, inonzi chiyiya star life, achingokwera achiteedzana nestar life. Ukamubvunza zveinflation hatombozivi kuti kune varara kadaro, ukatomubvunza news haoni, kuti chii chakwira haoni, kuti chingwa chashota hazivi, asi anoda mari. Saka kuri kunzi naProverbs, a simple woman is a dangerous woman. Mukadzi anofanirwa kunge ari mukadzi akangwara anenge achiziva. Tinoshuvirawo maqualities evakadzi vekuti chero ndaenda nawo ivo kumeeting yekubasa hazokonewo ivo kukutaura kuti zvakabuda panews dzanezuro zvamuri kutaura, anenge asingazivi zvinhu. So maqualities apererwa nana baba akawandisa. Proverbs chapter 31 yes, from verse 10 to verse 31 yeah, is full of qualities anotarisirwa pana mai. Yeah. Rinototaura kuti usada mudzimai anokakavara. Hanzi zvitori nani kugara pakona yemba kana yedenga pane kugara nemukadzi anokakavara. Vanochenya mazino kana zvichinge zvaipa vanhu ava. Vakadaro hatisi kuvatarisira mumarriage. Tiri kuda vanhu vari soft, vanhu vane rudo, vanhu vane moyo wakapfava. Pari kutonzi munhu anoshanda mufundisi, anomukirawo mangwanani, vachibata mabasa zvokuti mhuri inosara yomuka, mvura yekugeza, baba vozodii, zvinhu zvese zvakanaka pamusha. Ende mukatoona chivanhu chedu chakakura chichidzidzisa vana mai kuti mangwanani vanhu vese vasati vadini vamuka, ivo ndo vanofanira kutanga vaona kuti musha zvinhu zvese vanhu vari kumuka zvakanaka pamusha. Anofanira kunge ari munhu asiri harmful, havashandise mishonga juju kuisira baba munhengi inonzi tunhu mupfuwira kuti wanzi baba akadaro atoipa. Mudzimai anofanira kunge ari munhu anovimbisika, wokuziva kuti kana chikafu ndikadya hamuna misu yemadzvinyumu, ndiri kudya zvinhu zvakachena. Kunotonzi kwai anofanirwa kutoita kuti pamba paite mari. Yes. Ibasa romudzimai iroro. Anofanirwa kutoti pamba patoita mari, kwai musha wose unopfekedzwa naye. Ndiye 31 hapana here siripo. Ndiye 31 ngati Proverbs 31 ndo zvairi kutaura kuti patoita mari pamba iritori basa ramai. Mai vanenge vatoita rupande kuti paite mari ipapo, nekuti mhuri ipfekedziwe, idzigwe mhuri. Vana mai muri kuinzwa nyaya muri kuti vana baba uta zvinhu zvakanaka mufundisi.
ndavafarira ini nekuti vari kubhomba zvakanaka. Chiregai ndikutaurire vana baba, tatisi tinoda kuti tikujekeserei nhasi handitika iyi mushudza zvomuda tichigamuchira isi tokujekeserai kwazvinobva. Mukaona zvakanaka vana baba vanotaura pamusoro pekuti mukadzi uyu wokuna zvirevo waimuka kuseni, vanhu vese vavete, wakanga achimuka vanhu vavete nekuti baba vakanga vauya late. Munonzwa zvakanaka? Baba vaishanda kuchivirika the whole day, vouya kumba pakati peusiku, vouya kuti bhidhiri vabva kunoshandira mhuri, zvekuti mai vaiti regai vamboti batwe nehope because vavata kuzvekuidza rukunzvi-kunzvi, vachibva kunovhima, vachibva kubasa rukunzvi-kunzvi ndopavavata. Mai kuti chiregai ndimuke ndivadziyisire mvura pavanongogeza vari kudzokera. Ikono vana zviri kuitika manje mufundisi, vana baba vakureswa kuverenga Proverbs 31 vanoswira vakati kanangarira kuvata muchiti kwai ndimukadzi ngaamuke. Ndosaka muchizoona kuti mudzimba vane resistance yana mai vakuramba kumuka early because vana baba vari kubata muswere wese wechinyi wezuva. Mukanoona zvakanaka nyaya yavataura yakakosha baba mufundisi. Ndaida ini yokuti vari kuti mukadzi unofanirwa kunge ari mati kudii vachinyanzura imwe point not harmful mukati kudini anofanira kumukira kushanda taibatai kuti tangai makwera nokubuta rukunzvi-kunzvi. Mati mukadzi anofanirwa kunge aine chinyi? Ane brain intelligence powerful. Yes. Mufundisi varume ngativaitire amen. Mudzimai anofanirwa kunge ari amen, achigona kuita madiscussions kuti ungotaura nyaya yematoto nezvimwe zvakadaro. Anofanira kutaura zvinhu zviri zvinobatika. Muri kutaura chokwadi vachinyandura navachata but wisai mufundisi nyaya iri papapa. Varume vanoti kana mukadzi aita futi intelligent vofila kuti I am being challenged. Exactly. Votanga futi kusamuswe vakaona mudzimai anocontributa kumameeting kwavo wakuda kuomerebwa kubasa iko kwakuzi kwako ndiwo wangu wakuda kutoita participate kunge ndiwo unoshanda kukambani kwangu. Mukadzi akada kuti ati mabhuku wandise mufundisi yowe handidi mukadzi ane mabhuku akawanda makuda kutonga panopamba akapromotwa kamari yowe makuda kusumudza musoro. They feel very threatened by what they want. Tete ngativerengei Proverbs 11:16 inobva yati a gracious woman retaineth honor and strong man retaineth riches. Muri kuibata here kana maita mabhuku acho but movha mava gracious. Muri kuona here vara rekuti gracious ivara riri loaded rine zvokuita nekuzvininipisa kwete kuti ini ndikuda kudiscussa vone vamwe mobva mati hai mbomira kutaura iwewe ini ndinozviziva izvozvo ndakaona news nezuro. A gracious woman is a humble woman. Mukadzi akakwana pakuzvininipisa kwanzi iye anoita kuti murume wake ka atuvi nechiremerera kobva kwanzi in return ka muchinda yanouya nebhegi. Ndinowirirana nemi pakuti graciousness and humbleness. Asi kana manyatsoteerera point yatete pane umwe murume wekuti ndine graciousness inonzi gracia handitika nevamwe vangu inonzi gracia nedzimwe hama dzangu dzandinowadzana nadzo handitika ndine gracia ndine humbleness. Mumwe anongonzwa ungoti ropa rangu harichafambi zvakanaka nokuti mukadzi adzidza kupfuura ini nokuti ane basa rakawanda riri pamusoro nokuti apiwa mota kubasa. Ndakambosangana nemumwe akati hanzi ndakapiwa mota kubasa ndikanzi nemurume ndipe kuno mota iyoyo nokuti ndine musoro wemba iwo wozoona zvokuita iye kwakutanga kufamba nemota. Handiti saka tutaura kuti rumwe rudzi rwenyu. So vana bai baba mubvunzo wangu wandachida ndikubvunze vana baba kuti zvimwe zvamuri kuda izvizvi zvikanzi zvati bvu chaizvo vapiwa nana mai maqualities exactly amuri kunamatira amfile threatened kana ndokunzi heupaka manjoko wawana mubatsiri akakudini akakufanira vara rinondonosvikovakocheka nderekuti they should submit mukuita zvinhu zvese izvi. Mudzimai akabudirira taitombopuwa muenzaniso mumwe mudzimai akanga ari president kune imwe nyika achitopupura kuti asi kana ndasvika kumba ndinoita maduties angu amai samai nokuti ndoziva kuti ndine murume kumba
dambudziko rinozosimuka ravachatsanangura iri nderekuti mufundisi kana vachinge vane mari dzavaita vanoda kuvabhareta murume paari kunzi musoro ivo ngavadzidze kuti murume agara musoro wemba inini ndinozvininipisa ndozvisa pasi pemurume. Ngatidzidzei kurespekta varume vedu nyangwe vakatidaidza shewe tiri kuziva kuti ndiishe muimba matigere. Muri kubaona tete pana Proverbs chapter 31 ka imi michenyu kumira panzvimbo yenyu moita maduties enyu and it's not that kana kwanzi munogadzira mari akuzi kuti imi ndiri munogadzira mari. Handi paya kana tichidzidza kuna Genesis vaviri ava vachaita nyama chinyi nyama imwe. Saka imimi mukaita mari ikauya kumba yaitwa nani? Imimi mwandidzisira mvura ndonoshanda kubasa kwandashanda mari ikauya kumba yaitwa nani? Ndeyangu. Tabata tose kuti mari dini ibude. Saka kana 1 plus 1 yava kubuda yava equals 1. Muri kubabata here tava kugadzirisa Proverbs chapter 31 we. Vatogadzirisa vachinyandura. Aiwa chinyandura right. Mirai munzvezvi. Nokuti imimi mati kana ukandidzizira mvura vana mai ngatidzizire vana baba mvura ndikageza ndoenda kubasa ndikanoshanda mari mabva mati saka mari ndeyani kura ndeyedu tose tawirirana because the party yangu imaita yenyu but vachinyandura vati vachata ndoda kuti kana ndikafamba ndinyatsokuva confident kuti zvinhu zvangu zvakamira zvakanaka because ndasiya munhu uno musoro unodhonza. Muri kuona pani nyaya vachata vachinyandura vari kuda mushandi unovachengetera zvinhu zvani zvinhu zvavo. Saka hamusi kuwirirana navati avasi zvinhu zvangu havasi zvinhu zvedu. Mirai nyaya yeheadship ndiyandiri kutaura. Mirai dambudziko nderekuti misoro yatoda kusenga sandiyo misoro yatakanzi naMwari tisenge. Teerai munzwe varume vakanditera nevari paTV apa nepachivhitivhiti whatever the case. Proverbs chapter 31 vafundisi iparidzei zvakanaka. Haitangi pavhesi ya10 inotanga pavhesi ya1. Pavhesi ya1 pari kurayigwa murume. Manzwisa ndo kwakatanga nyaya. Saka imi muda kumanya kune mukadzi wazonzi ndiani kuangawana mukadzi wakanaka. Vakutaura kuti iwewe kana wata zvandakutaurira pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya9 unowana mukadzi wakadini wakanaka. Saka vakawanda vanongomanya paProverbs chapter 31 vhesi ya10 vachisiya 1 to 9. 1 to 9 kurayigwa murume kuti you can only find a good wife. Vamutaura vachata kana iwewe waterera pavhesi ya3 do not give your strength to women, nor your ways to that which destroy kings. Usangozvipa kuvakadzi zvikanzi kana ukadaro chawana mukadzi wakadini ndegwedu kati tisu tiri kutsvaka ino program tiri kutsvaka isu tisu na qualities tisu tiri kutsvaka qualities atiri kuda emudzimai tiri kuda mudzimai isu reflect the quality and you find it because imimika muri kutsvaka mamwe qualities hamusina ndo pane problem. Saka isusu Proverbs anototsanangura pana Proverbs chapter 14 verse 1 kobva kwanzi every wise woman buildeth her house. Muri kupawaira kobva kwanzi but the foolish plucketh it down with her hands. Isusu tinoda vakadzi vanovaka. Muri kuona imwe quality futi yatiri kuda. Isusu tiri kuda mukadzi anovaka. Kwete mukadzi anoti kana hama dzangu dzasvika pamba ndosvika kana ini pandodzoka kubasa hadzina kubikigwa dziri kungomwa mvura kunga radiator dziri kungozara nemvura kunga radiator fanika koidzi drink repano vobva vatodilutigwa drink rouya rakadilutiwa kubva kukitchen. Mukadzi anovaka agara anodiwa pamusha. Mukadzi anobatanidza even my relationships asina ku even my relationships mai manangaziri apwanyika chero makawana akapwanyika ndisingawirirani namukoma wangu ini ndiri kutoda mukadzi anototora mukoma wangu ndomuwana akandigarira rimwe zuva achiti ndauya pano munenge nakutizotaura. Saka mukadzi iyeye uyu mukadzi anodiwa mufamily yeye. Bati pakutaura ndingi ndikudziwa kuti sei zviri kuitika inyaya yokuti nezuro munenge makangana kutenga drink
saka taishingosevha sezvo iriyo dhiringi yekutyoro Saka mukatongotenga dhiringi yakawanda mukatenga dhiringi yakawanda hatidhailutira kitchen ndo panonzi mudzimai manje ane uchenjeri panenge paita utera hwakadaro ndo paanobatanidza zvinhu mumba musina chikafu chaimo wainzi wakapinda mvura wanopuwa kaorenji wane kasara kanochekwa kachiiswa patafura akawanda zvimwe nguva zvinenge zvisipo asi chimwe mufundisi muri kubvunza makwaliti kaini awa ngawagone kubika batai yekubika nekuwacha ngavagone paonekodzi pano pane vanhu vanowacha nekubika kwete overcooked muriwo and half-cooked sadza zvakasanganiswa patafura zvimwe zvichidhigidha musupu ngavagone kubika upokuti vanhu vakasvika vanzwa kuti mumba umu mune vanhu vanodya kudya kwakanaka. Yes. Very right. Yes. Very right. Haya tidi kudzidziswa kubikana na baba tofanira kugona kubika. Kani baba taya vachata vati vanda mukadzi waka vane point vangataura izvozvi anovaka ndazvifariraini tatitoda kuti batsire vana baba munozviziva here kuti vana mai vane potential yekuvaka tipozvikoni but nyaya iripo ndeyekuti tsvakapo kuvakira pacho batsirai vana baba takukuudzai nhasi every woman knows kuvaka mandidzisa but vana baba vazhinji vanotambisa nguva ita zvemota vakachinja mota vakachinja masuti vakachinja masuti ndo vakapamba pokurocha here tsvakira mukadzi andimazvibata tsvaka lendi vana baba terirai uone mavakanoita madzimai isaka stand up uone mavakanoita madzimai hekukuti mukadzi anovaka ndivakasii pandinorocha asi yokubikai taiwisisa vana mai ngatidzidzei kubika tiende kudhoka tinodzidziswa kubika tiite zvinhu zvakanaka asi ndodzoka kuna nababa tipeivo zvokubika mozadzimwe nguva munhu akaenda kumaraini akanofura igwa ikokoko kunenge kuinezvo zvakakwana zvakaringana unoti kwandabva kwakuchinyuwirira vavainewo nyeni handii mazviona imi pamukutirotisa paya hapana kana kona yegadheni ndobika sei zvinonhuwirira provaidhai zvinhu kana zvavapo muchavona makangiro inkajana maenda kudhoka ndamukazi unobika iwo makavicha wakanguri wabvira kuuya nawo ndobika sei uya neriva uya nenyama uye nezvinonaka uone zvandinozviita kana zvaramba tiendesei kumakukiri lessons tigone kubika ukamubvunza kuti how far stand pane zviri kuitika anonzi no it's like ndiri kugadzirisa anenge angori mastatements after statements pasina chiri kubuda so tine less than 20 minutes tiri kunzwa mapoints enyu ari kuramba achibuda maqualities but let's say munhu atopinda kana kuti muwanana hapana chinhu chiri kuchinja zvinogona here kuchinja munhu anogona kuchinjwa here mudzimai kuti asute maqualities amuri kutaura akapiwa mara anochinja akanzi akapiwa mara fondisi pakuchinja apo painoita nyaya pane vamwe vanoti zvavakangodzidza izvozvo ndo zvatinogona kuti you cannot teach an old dog new tricks. Pane vamwe vanogona kunge vakatokura munoona vamwe vatiri kusangana navo mazuvano vakakurana nasisi yanga ingori sisi this sisi that unonosvika kubasa une trouser nemupono 100 ichibuda pauri wogara pane vamwe varume so wotarisa trouser rako woona umwe mupono uri kubuda uku umwe uri kubuda uku umwe uri kubuda uko kutoti munhu ndiainirevo ubva taura kuti ininika handina kumbodzidza kuaina nhumbi dzevarume inini handambodzidza kuaina nhumbi dzevarume inini saka ndoainigwa nani iwe kana usina kumbodzidza kuaina nhumbi dzevarume so nyaya yamuri kutaura yekuchinja mufundisi ka you cannot teach an old dog new tricks. Zvimwe zvacho mufundisi kudzidzisana hakuna kuipa mai makore izvo zvakanaka izvo mataura imwe nyaya yespirituality kuwerenga hakuswa nababa koga wana mai ngawawerenge kuenda kudenga hawasi kuzvirwa nanababa kuenda kudenga iri bhaibheri wanochikomplena kuti wana baba vanoswira pamakotari naiwo itawo makotari werengai kotari haitengerwi mumba baba mabhuku echechi haasi ababa ngatidzidzisanei tese tive vanhu vari spiritual
tizive kuti kuenda nyaya dzekudenga hatiitirwi nababa asi tunoita as a family. Makamboona here mukoma kunyadzisa kwazvinoita kuti mudzimai wako anenge ari wemunamato chete kuchechi, chero kanzi aite children story hakwanisi kana kuburitsa children story, unonyara woshayiwa pokupinda. Unoziva tinodawo madzimai edu so anoverengavo bhaibheri kana uzivapo vhesi riri 1 raanogona kutsanangura vorobudavo. Zvino unoziva ndinohwa manyawi kuti mai vekwangu achinova stuleto wachinzi mai chata ndio vari kuita children story, anenge akagara nechekumashure achirova stuleto achiuya kumberi so uchiti ndewangu uyu, nhasi vachamuhwa, nhasi vachapinda chechi, nhasi vachapinda chechi. But toshuviravo madzimai ari spiritual kuti anga tinge tinawovo mudzimba umu. Saka muri kuti hazvichinjere mufundisi hapana chinotombochinja. Vana mai vari more spiritual than men. Chakai mukati memachechi muone kuti vanhu vakawanda mumachechi ndivanani? Vakadzi vari kuimba mukwaya bhesi ndivanani. Inhamo inovavunza kuchechi havasi spiritual. Vakadzi vanouya kuchechi nemhaka yenhamo, vashungurudzwa, they find refuge in church, kwete kuti spiritual. But spiritual zako kunochemera. Asi ndada kuti mufundisi nditingoti baba chatana muri right. Mwari ngatibetsere madzimai because nyaya yekuticha ndiyo yedu yatakapuwa naMwari. We must teach our children. Katisiri kuzviita tinofanirwa kuti tidzidzire kuzviita. Tiverenge Bible, tiverenge machildren stories, tigomaita. But ndauti nditi vana baba ava mufundisi ngavadzoke paaltar mukati medzimba. Vanodaro zvavo but vanotungamirira altari mukati memba ndivanamai. Vanamai vanodaidza vanhu kuti yaikumuna vana baba vada kuzongoonekwa kuti pazvidaidziro kuchechi uko nekuda kutaura kuchechi kuti vachidaidzira nekunoparidza kuchechi but mama havaparidzi. Saka toti tisi ukatanga iwo sababa vachata ita altar kumba, udzidzise my Bible kumba. Ndinowana zvokunotaura hakunodzidzisa vamwe kuchechi kuti ndinosvika kumira sei muprista asina kundidzidzisa. Ndati muri right but gadzirisai. Mufundisi ndinofara zvavari kutaurawo idio kana ana baba muripo muri kuteerera. Iwaiwa prista kudzimba. Tisamirire kuti wanamai watungamire chechi yekumba. Yes, but wanamai mudzimba medu ngatirangarire kuti musha wedu ufare. Handizvozvo zvoga, kune zvakawanda. Wakorinde vanobva vataura pachapter 7 vanotiwo kana nomuviri wamai ava nesimba pamusoro pawo. Ngawarangarire kuti wana babawo wanodawo mumba umu kuti wafare vana mai. Vanofanira kuzviziva izvozvo. Ndiye mudzimai anodikanwa mukati memba, anoziva kuti baba vanofanirwa kufara sei. Yes, anodikwa iyo ndio quality yoyo. The family. Yes, and brings joy to the father. Yeah. Yes. Hallelujah. Vana baba utaura zvinhu zvakanaka mufundisi. Inyaya yomba mukati yavabata taura mwana mengo haina kushata. Ini chandingangoda kungokupai setip zvayo ndechekuti rufaro rwenyu runotoda kutodiridzirwawo kubva makuseni. Haikona kuzonditsvaga manheru chete. Diridza kubva makuseni. Tichipinda mu1 PM tichidaro 4 PM kusvika manheru. Ukadaro ayo zvinenge zvakanaka. So nyaya tiri kuinzwa vedare, tiri pachirongwa chefamily circle. Musoro nyaya uri kuti mukadzi waunoda akaita sei. Pane mapoints akawanda anga ari kudonongodzwa, vanhu vari kukurukura and ireflection yezvinhu zvinoitika mukati medzimba, mukati mesociety. Chikamu chatada kuti tichikurukura tichibata nyaya yedu tichinopendera ndechekuti wanana baba lese atoripo mudzimai wacho akadaro haana kuchinja, angori sezvaari matraya 2, 5 years, 10 years, poitwa sei? Orambwa here? Chii chinofanira kuti chiitwa? Mufundisi, muri kutsanangura kuti uyu mukadzi atokonewa kugeza, aramba achitaurisa, akonewa kubika, akonewa kuwacha, akonewa kutaura mavhesi kuchechi. Hadizi mukoma wakuti vakuru vanoti shiri ndozvisira kuda mukoma. Uyu watopfura wahedheni, uyu anofanira kuchinja uyu. Zvese taita zvariripo, zvese zvichiitwa, cooking lesson aitwa, aiwa madzimai ngaachinje. Wanogona kugeza
sipo dzavari kuda ngavataure dzinotengwa, yes, mafuta ngavataure anotengwa, Yes. nemaperfume, vaite zviri nani, kubika uku ngavadzidze, kudhoka ngavaende, mapetisi takaziva nekumadhoka uku ngavandodzidzirawo zvimwe zvanogona kuchinja. Ukaona munhu atadza zvinhu izvi waramba musha. zviri kutaurwa namukoma zvitori right izvozvo. Munhu uyu anogona kuchinja nekuti zvose zvinenge zviripo, but pane vamwe varume havo vanoshuvira kuchinja ivo vasiri kuprovide. But tiri kuti isusu kune vamwe varume isa zvose patafura tione kuti shanduko haivapi. Isusu hatisatira kuda kuramba kuchinja kwevanhu ava, nekuti shanduko inofanirwa kuvapo because hazviraramiki. Haungararami nemunhu ari kungonhuhwa hapwa 20 years, munhu ari kungonhuhwa hapwa, roll on iripo, hagoni kuisavo kuti zvishandike zvinhu izvozvo. 20 years mufundisi izvozvo hazviraramiki. But mufundisi ka vana baba utaura zvakanaka. Vari kungori kuchinja kuti sekunzi pane zvazvisingachinji zvisingaitwi. Ini kuti chichinjiso mandinzwisa, when you want change in someone, be the change that you want to see. Ina kundipewo advice nana baba vari pano nevakateerera kuti a home has got two people, a woman and a what, and a man. Saka there are some times in your lives as men where you also need to give in for you to be happy. Usa expect zvose kuti ngazvitwe newoyo inini handina zvandiri kuita, andika ngaaitire inini, ngaandigezere, ngaandiwachire, ngaandibikire, ngaandivatire, zvose akungoitirwa. Maunoti nyakutaura kwavachinyandura ndinoita kuti andibate zvakanaka mubedroom nepanobatwa pacho. Iwewe dzidzavo kuti unomubatavo papi, andimazviona. Some things you reciprocate because there is something that is being offered. Saka indi kuti varume, love your wives. Ndo zvamakaudzwa naMwari. Kana achiti mukadzi, zvimwe zvose izvi zvinozvita zvoga. But mukangoexpecta kuti imimi munhu aite kunge musikana wabasa, ndo pane problem. Asi be the husband and the man and the priest and do your duties and what the Lord wants you to do, and the you will see. Tasara ne 5 minutes, but wakuru vachati vanotaura kuti shiri nemuriro wayo hairege. Tine macases evarume vari kunonotsvaga vamwe madzimai just because of some small issues, tunhu tudiki tokuti munhu anogona kuchinja or hatusi tunhu tunotendeseka kuti vanhu vangarambane. So toda kubvunza finally, tiri pamasolutions, tasara ne6 minutes, tine minute kuti toita sei masituations akadaro. There are some things zokuti munhu anoti pastor for 20 years ndikakwidza voice anongochinja 2 days 3 days odzokera pamaitiro ake. Toramba here vanhu ava, toita sei, tingagarisane sei, tiri pachirongwa chefamily circle chatiri kuumba mhuri, tingaite sei. Actually vamwe psychology vanoti kune mamwe macharacter traits ekuti nyange munhu ukamurwa nemupini sei, mamwe acho anogona kuramba akadaro. Izvi zvakutoda Jesu izvi. Zvinenge zvakutoda munamato mizhinji nekutsanya. Divorce zoita sei? No, mfundisi, divorce is not an option. Yeah. Ndo zvatiri zvekutaurwa namai Manangazhira kuti mamwe ma-unfortunate situations. But isusu chatinongokurudzira badzi nderekuti uyu ndo zvatovapo. Iwe rudo kumunhu badzi. This is our motto, rudo kumunhu. Then life goes on. Ngatingoitai kuti upenyu ende kumba. Hatina moto yatichadaidzirai kuti munhu ngaaite pull out. But zvawatove nazvo iwe ndo wakuziva kuti ndinofamba nazvo sei kuti ndiende mberi. 1 minute. Chikuru chinogona kuitika panyaya iyi mufundisi, kuti panenge pane nharo dziri kungoitika. Asi handioni fanikadzi nharo. Ma-issues ese atataura pamusoro pezvawo nema-expectation, kana munhu asina dhimoni, asina kugagwa naSatani, anogona kuchinja kuti ave zvatsanangurwa kuti it's give and take. Ndiyo marriage iyoyo, tichiwirirana tichiinda mberi. Kana zvakona ipapo baba vanowanza munamato mumba semuprista womusha. Mwari anoshanda nemunhu wake, hakuna munhu asingachinji.
indaida kuti mufundisi, let's move away from rhetoric and get to the realities of life. Hatina patingada kunyeperana pano zvekuti kwanzi life goes on, ngogara zvako naye zvakangodaro. Handika toda kuti tiwise kuti when love dies in the home, handika hapasisina kugara kuchadini kuchaitika. Mato invite wakaipa kupinda mukati memuri. Indiri kuti let's not have life that goes on when there are things that you are not happy with. Ngatigare pasi titaurirane. Kana chatu kunoidza tichishupana. Handika usakwati we jongorarira. Tigarisane zvakanaka tingaita sei. Unoda chii? Dzidzai kutaura kuti what do you want from me and what do I want from you? What is not working and what is working? Tonzwana rutsaka, what do we do to move forward? Kuti tigarisane zvakadini zvakanaka. Saka indira nditi mufundisi kune vakatoroorana, handitika dialogue works. Handika tauriranai, musati matomboita zvemunamato zvakanai nedialogue. Handika kune vasati vatopinda aka zvinotoita kuti uwane munhu waunoda. Pray about it. Because unotowanikwa chete munhu waunodini kwaunoda. Imi makatoroora zvandaiva musiya wakanditi ndokuda ndo zvandichingori. Some changes happen because of the environment. Some changes happen because of the lives that we are leading now. And some things that change me is also make child bearing chaiyo. Inochinja mama traits nema characters emunhu. Saka zvoti tiendewo counseling mufundisi sometimes where people vane experience ne expertise vanotibatsira. Handitika pandano ndikuti pavarume ava ndadzosera hangu kwamuri mufundisi. Mamwe madzimai anoda kuti ndipewo kune madzimai akateerera kusanganisa namai manangazira kuti mubhaibheri mune maqualities arimo a prayerful woman. Ndinowisha kuti mwana wangu mukomana awane a prayerful woman like Hannah. Ndinowishawo kuti mwana wangu musikana ave a prayerful wife for someone. Handitika Deborah, compassionate leader. Angari mutungamiri, but she was very compassionate. That's what the Bible says. Kuti ndinowisha kuti vana baba vawane madzimai ari compassionate. We must be compassionate women. Vanonzwira vana vave rudzi kugonuka kuchagwa nafadzi. Vanotoda kutonzwira compassion sometimes. Zvimwe ndezvokutoona kuti idemba iri ndotobvuma kuti ndine demba rani rangu. Ndotobvuma kuti demba riripi idemba. Handimazviona. Ndotoona ndingarifidha sei kuti chiro chitemba chakafutunuka asi chiri chichinyi chitemba. Handitika Joshebet. Handitika before Joseph, Esther, very courageous women. We want women who are courageous. Yes. Madzimai courage. And then lastly, madzimai no build baskets of prayer for their families like Joshebet. Tinotenda. Thank you so much, Vedare. I wanted to conclude chiti pane mama situations mamwe anogona kuita kuti paite machanges even yangu ari physical. Vana baba vangu vachitaura nenyaya yekutsuka. Pane mamwe machange anogona kuitika accident or even mafuta aripo munhu ave breaking or ma-expectations amanga muchitarisira zvinogona kuita the opposite. That's why pachiitwa mhiko nemamarriage officer kuti munguva dzerima oro dzechiedza ndedzimwe nguva dzerima, but family life inotidzidzisa kuve neresilience, rudo, tichibatsirana. We are not ma-angels, hakuna munhu ari perfect kusvikira Jesu Kristu auya. Thank you so much. Maona kuti pane mapoints akati wandei asati abatwa. Tiri kuendera mberi tichikurukura part 2 ine musoro wenyaya yokuti mukadzi waunoda, mudzimai waunoda akaita sei. Mwari akukomborerei. Tinotenda nenguva yamatora muchitarisa chidzidzo chino. Mukuvharira chidzidzo chakanaka zvakadai tichakumbira mai manangazire vatinamatira. Ngatinamatei. Ishe wedu ari kumusoro kudenga, tinokutendai nenguva yamati paini yekuti tikurukure pamusoro pechisikwa chamakapa kuvarume chinonzi mudzimai. Toda kukumbira mukati menguva ino Ishe kuti zvose zvatataura changamiri wedenga zvinotoda imi kuti mupindire. Amen. Zvinotoda imi kuti muve pamberi. Maqualities ataurwa mazhinji Jehovha zvinotoda kuti imimi munge muchisa mwoyo wenyu Kristu mukati memwoyo yemadzimai amakasika imi. Mukati menguva inotoda kuisa madzimai ari mukati medzimba. Vamwe vane mwoyo yakaputsika, vamwe vari murufaro, vamwe vari mune situations akasiyana siyana. Vose nekuwanda kwavo nekusiyana kwemasituations avo tovaisa mukati memaoko edu. Tinoda zvakare kunamatira vasikana vari kuona program ineyi. Ishe vapewo wisdom
vapewo chenjedzo yakakwana inobva kwamuri. Vakakomborerwa nokuti vari kuwana malessons aya vamwe atisina kuwana panguva yatakaroorwa. Mukati menguva ino vaitirei zvakanaka. Boka rekupedzisira ratinokumbirira nderevakomana. Vapewo wisdom, vapewo kuchenjedzwa nemishe pane ino nguva. Zvaitwa zvose zvapera. Shwiro yedu ndeyekuti tivake mhuri dzakatarisana nekudenga Mwari. Tivake mhuri dzinova nenguva yakanaka pano pasi kunyange takatarisana nekudenga Ishe. Mbiri nerikudzo zvigopiwa kwamuri zvakakufanirai. Muzita renyamata nokusingaperi. Amen. Amen. Pari zvino hatingazviwisise, dakara taona Jesu unge tashingirira. Kare kare tufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Pari zvino hatingazviwisise, dakara taona Jesu unge tashingirira. Kare kare tufunamo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Tenzi wedu ouya nembiri, taimbiri takunda. Mambo wedu zvatino shingaira, sekunge muvengi okunda, tenzi chitirwirei. Kare kare kuchema marwadzo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Mambo wedu zvatinoshingaira, sekunge muvengi okunda, tenzi chitirwirei. Kare kare kuchema marwadzo zvapera, tichazozviwisisa kare kare tasvikeyo. Tenzi wedu ouya nembiri, toimbira taimbiri takunda. Tenzi wedu ouya nembiri, toimbira takunda.